Ndonzi Blessing Ruizo. Ndakagraduate I used at 2010, class of 2004. Chairati batana namwe nhasi my dear is zvikuitika kumakotsi hazvina kumira mushe. Makotsi are well known kuti vanga vachipa justice yakanaka, vachiita zvinhu zviri fair. But kumakotsi vanhu vari kusvika magweta ari mupractice ari kusvika kuine rehearsed result. Nyangwe vakataura zvakaita sei vachimirira vanhu vavo, varungosvika vachingonzi no tanzwa zvavataura asi munhu akuenda kuremand kubail. Haasi kupiwa bail, haasi kudi. Varonyatsoverenga prosecutor wataura kuti apa dzimwe nguva shuwa hapana need yekuti munhu aende kuremand. Asi major street haasi kuzviteerera. Vari kuti tazvinzwa muchuchisi ati iwe wati asi munhu angangoenda kurima. Unyatsoona kuti zvinhu havisi zvake major street. Zvinhu zvakabva somewhere, akafonerwa kwandakapiwa order, akanyorerwa script. That cannot be justice. We can't allow that in this nation. That's not justice. Zvatoda kuona zvichiitika ndezvekuti major streets vange vari independent. Vaite zvavakaendera kuchikoro kuUZ, kuMSU, kungave kuVits whatever. Ngavaite zvavakaendera kuchikoro nekuti chief justice vataure kuti let's us have justice. Hatina vanhu vanofonerwa, the major street anofanira kuminyira nyangwe afonerwa because ane oath otaura kuti izvo handisi kuzoita because munhu handiri kutonga munhuwo ane marights ake. So you mustn't be afraid. Hapana mutongi anofanira kutya kuti ndikasaita zvakadai ndizodzingwa basa. We have a God in heaven.